Hello, guys. Murise, team Murise. And ndadzoka nerimwe video. Video iri ndera Olinda Chapel. As we know kuti Olinda Chapel akambonetsana sewicknell pamashura. Zvakanetsana. Nyaya yacho yakazongonyarara after engeri nhau yekudoradzana kuti ndiana nemari ndise here kana kuti kwakuri kungonetsanawo imweya. So nyaya yandauya nayo iyi Olinda it's like ari kusekerera nhau yaitike achiudza vanhu kuti ndakambokuudzai kuti chi madzibaba vanoda zvinhu, vanoda get down. So guys, ndoda kuti muzvionere iyi nyaya yanyora panhengerini pake. Apedza kudaro abva aenda kuna tariro, abva atanga kutaura angonyora iyi futi nyaya yacho angotiwo tariro. Saka tainyaya yachi sugar daddy vako tese abva wangoseka zvakana zvaataura zvakawanda about nyaya iyoyo and stuff. So guys, ndiudzewo zvamunofunga mucomment section nenyaya iyi. More makomendo guys, nekulike amazing. But don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe guys. Nekulike and comment guys. Comment and nekulike and subscribe guys. Kwakakosha kwatiriwo guys. Tokumbirawo please. Tobatana pa next video.